Wakoma. Hwesa. Yesona. Yewe. Hwesa madi. Minzwa iri panapa ka. Asi munotodyara minzwa amuna sikutomboona chibaki. Tsika dzacho ere dzavakuita vafane mazono. Madii ndokuti. Sorry baba. Tongonzwa vanhu vachitaura nsani toziva kuti zvinorwa. Timbonyarara kana Wakomana. Vari kutaura nemutavo. Sorry baba. Mukomana mukamutedzera. Toti makadi baba. Ndofara makadiwa. Atinani. Mamuka sei? Sorry. Maswera sei? Makadi. Ndofara uri sei mutavo. Ndinotorwa. Meno baba. Ndofunga takujumayo mune zvamamutibanyiro. Alright. Ngatipinei kamsosa kuti. Aiwa kana. Ndondowati tatingoti togona ngoivhira ipapa man to man. Ndikazoita ana mai mukati manje aizoite zvakanaka. Kwakanaka ako. Aiwa ku right. Muchiona baba andimama ruziva tati kugadzira kuya mangwana. Saka ndandiri kuti inino ndangoti nemumwe wangu kuti akagara pasi tikaona kuti tisati tauya tombotanga taonesana. Saka ndinofunga kuti baba ukuonawo maparara ari kuita dzimba mazuva ano. Anyanya. Munhu anenge atobvisawo pfuma yake sanhasi utonzwa vanhu vari separate. Hapasisina handimukona. Saka ndangoona kuti no zvakakosha ndezvekuti tisainane affidavit yekuti imimi pandiri kuroora mangwana tive nechibvumirano chekuti hapana kurambana. Saka mukarambana nguya anongoda ana David waswere kana kuti kunindi inoenda kuzotoatora zvako. Unopenga ndizvo zvati kutaura. Tutanga kusaina pasi David ndiri kusaina David kuti azi. Aiwa pfungwa inyo yakanaka. Chekuti ungoti dzimba dzacho mazuva ano idzi. Ungosheka. Saka watoya neaffidavit. Ndinaro amene kana mune peni. Ndandakanga mapeni izvo. Motora peni tongosainirana. Apa pamagona baba bozi mari haidi kutanga wasungira pagumbo remwe ka.